zvamunoda tasangana zvekare panguva dzino dzamanheru kune vari kuAfrica, panguva dzamangwanani kune vari kune dzimwe nzvimbo kuno ari masikati. Tinoda kutenda Mwari. We want to thank God for giving us yet another opportunity to share in his word. And I want to thank you all who have come through today, because it's a service. I won't be calling out names, but it would be rather good for you to let us know where you are watching us from, and kana muri kutinzwawo loud and clear, so that as we proceed we don't just go tichitaura imi musingatinzwe. Tinodawo ma confirmations ekuti no kuno kuti muri kuti kunzwai zviri loud and clear.
Cape Town loud and clear, ndaona Botswana yavapo, Namibia yapinda, United Kingdom ndaiona, United Arab Emirates ndaona hama dziri kuAustralia, ndaona hama dziri kuAmerica, ndaona hama dziri muEurope, ndaona hama dziri kuZimbabwe, ndaona vamwe vari kuMozambique. South Africa yakazara iri ti. Toda kutenda hanzi sound yakanaka. Toda kutenda Mwari. We want to thank God. So today we are going to do something that is going to be exciting, because right now tichabata nyaya yatatarisa yatanyora pamusoro apo paservice ya nhasi kana pasemoni ya nhasi iri Sunday kudai. But tichaitirwa chimwe chinhu chakanaka kuti tichadzokazve an hour or so later tiine imwe zvekare service yatichange tiinayo patinenge tiri kushumira kune imwe nzvimbo. Asi nekuda kwokuti pano hatidi kurasikirwa nezvinhu zvakadai, tichaita kuti kunyange iri paZoom nemiwo vari paFacebook muchakwanisa kuwana session iyoyo yakasiyana nesession yatinayo. Saka nhasi tine masession maviri achabatika panguva pfupi. So we want to thank God. I want to thank my family who have been supporting. Also ita set up anamukoma tinashe anasemunashe mavese varipo to set up just to kuti zviite zvakanaka. Ndoda kuti ndo hama dzangu dzimwe dzandiri kuona vapindawo zvekare paservice yemanheru ano. Ndinoda kuti usazobuda, ndinoda kuti urambe uripo. We are not going to take long, but God has got something to say, and I believe there is somebody who has been remembered. Musoro wedu wabuda uchiti mweya wegodo, mweya wegodo. In English I would call it the spirit of envy. I will explain the differences pamberi apo. Asi toda kuti tibate shoko redu nhasi kubva kubook ya Genesis. I'll give you some more scriptures. Genesis chapter number ndoda kuti tarise chapter number 37. Genesis chapter number 37. Ndoda kuti ndiverenge mavhesi anenge maviri ipapo. Verse number 3 inoti, and when his brethren saw that their father loved him more than all his brethren, they hated him and could not speak peaceably unto him. Verse number 5, Yobayati, and Joseph dreamed a dream, and he told it his brethren, and they hated him yet more. My God. Mwari vatibatsire. Tinamate Baba, takutendai nekuda kwezwi renyu pakati pedu. Tibatsirei kugona kutsanangura uye tibatsirei kugona kurinzwisisa newisdom dzekugona kuapply mweya mutsvene izvo zvaanoreva kwatiri munguva dzamasikati ano. Muzita raJesu weNazareta ndinonamata. Amen. Regai ndikutendei. Ndoda kuti kana uchigona kudaidzawo vamwe, hadiziye zvazvinoitwapo kungosheya uchidaidzawo vamwe kuti tibatirane nawo iyi tiri pamwe chete nevamwe. I want to thank God. I see quite a number of men and women of God, my pastors, my prophets, my apostles, and amongst us. May God bless you and Mwari vakuitirei zvakanaka. Tinonzwa kukomborerwa, tinonzwa kudzirwa kana tichiona muri pakati pedu vanhu vaMwari. So nawe iri panapa iri kuti Josefi wakadiwa nababa zvakamuvengesa nemadzikoma. Ndobva Bhaibheri rati wakarota chiroto, arota chiroto, ndobva chiroto chake chaita kuti anyanyise kuvengwa, nokuti wakave muroti, hope dzake dzakaramba dzichingouya nguva nenguva, ende zvaairota zvinenge zvaitaridza kuti uchava munhu wapamusoro. Nhasi tinoda kubata nhau yemweya wegodo. Ndoda kuti nditange nekutsanangura the difference between shanje negodo, because vanhu vazhinji ndinoona kuti we mix this up a lot. Kana kuna Galatians chapter number 5 verse number 19, Galatians chapter number 5 verse number 19 to 21, ndoda kuiverenga ugoona mutsauko wandiri kutsanangura panapa. Galatians 5:19 to 21. I want to thank all those vanositinyorera mavhesi, tinyorerei kuitira vaya vanenge vanonoka vakugona kubata mavhesi wa Galatians chapter number 5 verses number 19 to 21. Now the works of the flesh are evident: sexual immorality, impurity, sensuality, idolatry, sorcery, enmity, strife, jealousy, fits of anger, rivalries, dissensions, divisions, envy, drunkenness, orgies,
and things like these, I warn you, as I warned you before, that those who do such things will not inherit the kingdom of God. Now, ndoda kuti uone kuti jealousy and envy zvataurwa zvinhu zviviri zvakasiyana. Saka ndo zvandora titange nekupatsanura so that you can be able to understand. Patiri kuenda further ukogona kubata kuti inhau ye yatiri kudhila nayo nhasi. Yatiri kudhila nayo nhasi inonzi spirit of envy, mweya wegodo. Now this is different from the spirit of jealousy, mweya weshanje. Shanje negodo zvinhu tu zvakasiyana. Chinonzi shanje kana kuti jealousy hachiso chatiri kutaura nhasi, but ndichitsanangure kuti ukogona kubata difference. Chinonzi shanje ndechekunge uine chinhu chauinacho kana zvinhu zvauinazvo, wobva wanzwa kuda kuzvichengetedza to an extent inobva yatoita a bit abnormal, kuti hazvisisiri zvega zvakutotaridza kuti patori nemweya pakuda kuchengetedza nekuda kudzivirira zvinhu zvako zviri zvako, but wotopindwa nemweya wekuti kuchengetedza zvako kwacho wakuenda to all extents zvokuti kana kupfura munhu nepfuti unopfura, kana kuita sei, kana kudyisa munhu poison unotouraya, kana iyoyo ndo yakunzi jealousy. You une chinhu chauinacho chaunoda, but mairo auri kuchiita nemachengetedzero aunoda kuchiita azonyanyisa kupfuura mwero kana kupfuura level, ndo inonzi jealousy kana kuti une jealousy. Alright, now inonzi envy rinova godo ratiri kuda kutaura nezvaro nhasi, nderekunge iwe usina, woona vamwe vanazvo, waona vanazvo, wakunzwa kuti dai zvanga zvaita zvako, kana zvikatadza kuita zvako, unoti dai vakundikana pazviri tifanane, kana kuti varambe vari pasi pako. Iroro ndo rinonzi godo. Godo nderekuona munhu waita an achievement. Godo nderekuona munhu wakwira manera wapamusoro. Godo nderekuona munhu wacelebrate something mulife yake. Godo nderekuona munhu watenga zvaatenga. Godo nderekuona munhu wachata, kuona munhu ari kusumuka pakunamata kwake, kuona munhu wabudirira, wazikanwa, wadai, and a lot of things chaachievwa nemunhu. Iwe wobva wanzwa mweya wako uchiti, 1, dai anga asina kuzviwana zvaitirwa ini. 2, kana zvikasaitirwa ini asina kuzviwana tikafanana tese zviri better. Kana tikava pasame level kana akava pasi pangu zviri nane. Iroro ndiro rinonzi godo. Godo nderekuona munhu ari kubudirira, wonzwa kuti kubudirira kwake akufaniri kuitika paari. Mweya wegodo ndiwo mweya watiri kudhila nawo nhasi inonzi envy. Ndiri kuda kuti Mwari vatibatsire masikati anhasi tigone kubatsirika. Ipapa pandiri kutaura godo uchaona kuti uri kufunga umwe munhu kuti izvozvi vari kutondiitira godo, vanondiitira godo nezvinhu zvangu vano. Ipapa paya nhasi haisi kunyanya kufunga nezveumwe munhu. Ndiri kuda kudhila nesu iwewe pachako. Mweya wegodo urege kukubata. Mweya wegodo kana wakakubata ubude mauri. Mweya wegodo unokonzeresa zvinhu zvinoita kuti vanhu vapedzire pamwe vakuvadzana, varoyana, vaitirana zvimwe zvinhu. Uroyi hwese hunobva pagodo. Godo rikangotanga ziva kuti next step wakuenda pakunoroya. Ndo patiri kuda kuti Mwari vatibatsire masikati anhasi. Nyaya yataverenga yaJosefa inobuditsa zvakanaka kuti madzikoma aJosefa 1 vakaona kudiwa kwake nababa. Vakaona mbatya dzaakatengerwa nababa, kunyanya bhachi rake remavara mazhinji. Vakanzwa hope dzakaitwa naJosefa. Wongonzwa uri saRubheni kuti kunyange Josefa akarota hope dzake dzinenge dzine chaanono chiri kumunongedzera kubudiriro yamangwana. Ane future, ane zvinhu zvinoratidza kuti uchasumuka mberuku. Saka akazosimuka isu hatingagone kuenda pasi pake. So what do we do? Ndo paunoona the next step. Chinonzi godo pachezvacho chinotanga kubaya muridzi, chinotanga kubaya munhu adyarwa naro, amerwa naro, chinotanga kubaya munhu agarwa naro. Achibva ipapo the next step is to prevent the progress of the person aitirwa godo. Ndo pandiri kuda kuti Mwari vatibatsire nhasi. Pauri kuona mumwe munhu achiita zvaanoita, ngati hatidi kuenda kure, toda kutangira ipapa pamaplatform ama social media patiri papa wakatarisa.
uchiona munhu waposta zvinhu zvake zvaanoposta zvichida hembe yake yakanaka, zvichida watenga imba yake yakanaka, zvichida wakamira pamotikari yake yakanaka, ukaona wakutanga kunzwa mweya wokungoti mota iyi haisi yake, pamwe akakwereta, pamwe akada asina chaataura kana chaareva, uchingonzwa mauri kuti dai yanga yaita yangu, kana uchinzwa mauri kuti dai yanga asina kuiwana, kana dai zvazvawanikwa nemwana wangu, ndo unonzi mweya wegodo. Mwari ngavatibatsire. Godo radistroya nyika, godo radistroya machechi, godo radistroya mafamily, godo radistroya marelationship, godo radistroya makambani, godo radistroya zvinhu zvinotorongeka zvenyika huru chaidzo. Dai Mwari vatibatsira. Tiri kuda kuti Mwari vatiitire nyasha, mweya wegodo utame matiri nezita raJesu. Haleluya, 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 haleluya. Kune panapa charehwa kunzi madzikoma haana kungofunga bedzi kuti zvino mukomana zvaari kutsanangura nezvaari kurota isu hatina. Dai pakanga pasina mweya wegodo, vaigona kunge vakagara pasi nemunin'ina vakatanga kusimudzira chipo chake chekurota hope zvinhu zvichiendeka. But let me tell you something. A lot of times panopinda mweya wegodo, panofa kana kuti panouraiwa, panopondwa mavisions akawanda. Tine mavision aparara mudzimuri, mumakereke, masociety, just because people vakaita envious. Kune munhu akaona mufundisi achiparidza akaona kuti uyu kana achinamatira zvinhu zvinoendeka, uyu kana achiparidza anenge anowana marevelation, uyu kana achidai, kusvika munhu aitirwa godo, kusvika munhu aiswa pasi peshamhu mumachechi kana kudzingwa muchechi, kusvika munhu azoenda kubhawa kutononwa hwahwa iye aine chipo chakaiswa naMwari maari. Godo rinouraya progress, godo rinouraya kuendeka kwezvinhu. Tine mhuri dzakawanda dzingadai dzakaitira vabereki zvakanaka kumusha uku, tine mhuri dzakawanda vanhu vangadai vakabatsira vana baba naana amai, but pakati pavo pakapinda spirit of envy, pakangopinda mweya wegodo pamadzikoma nevanin'ina, progress haibatike. Pakapinda mweya wegodo madzikoma nevanin'ina, zvinhu hazviendeke. Pakapinda mweya wegodo pakati pemadzikoma nevanin'ina, pane vanosafa, pane mumwe anotoita a victim nekuda kwemweya wegodo. Godo ngaribude matiri. When you see somebody prospering and progressing, I posted the other day and I said, kune vanhu vakawanda vaifanira kunge vakabenefita from other people, but they failed to benefit from other people because they were envious. Vakaita mweya wegodo. Nekuda kwegodo munhu unotadza kuwana help kune mumwe waaifanira kunge achimubatsira. Kune vamwe vanhu vanogona kunge vari vadiki kwauri, but vakapiwa zvimwe zvipo naMwari zvausina. Mufunge, Mwari vanopa zvipo zvakasiyana siyana kuvanhu vakasiyana. Ipapa pawakagara nehama dzauinadzo, kana muri kunditeerera muri vaviri kana vatatu, mumwe nemumwe wenyu une chaakapiwa naMwari chakasiyana nemumwe. Ende ukasazvinzwisisa kuti iwe une zvako uye ane zvake, unogona kupedza upenyu hwese wakakuvadzwa nemweya wegodo. Vanhu vakasvika pataimu dzekuti vanotadza kuita zvinhu zvavaida kuita muupenyu nekuda kwemweya wegodo. Akabatwa nemweya wegodo anogona kunokuvharira madhoo awaifanira kupinda nawo mukabatsirika mese, but anotonzwa kuti beta titoregedza. There's a story that was told as a joke, but ndoda kuti unyatsodinzwa mushe panyaya iyi yekuti kune murume wakanzi wasvika kuna mambo, zvikanzi namambo, alright, pane zvandoda kungokuitira, waita zvinhu zvakanaka munyika, ndoda kungokuitira chimwe chinhu chakanaka, but one thing that I want to let you know is, ukagona kutaura chaunoda, ukadoma chaunoda, ndichaitira iwewe ichocho, asi neighbor wako ndichamuitira a double portion yezvandinenge ndakuitira. Iwewe ndokuitira, but neighbor ndomupa a double portion yezvandinenge ndakuitira iwewe. Apa warikuona kuti murume uyu iye haana chaainacho, apa chaari kutopiwa namambo itoriwo portion yezvinhu zvaanga agara asina, but ndokutanga kurwadziwa kuti zvino neighbor wangu akawana double portion.
obva godo rotanga kutobuda mari kuti akawana zvisati zvatombouya akutonzwa kuti akawana double portion manje zvinozofamba sei because ndinongonzwa kuti mweya wegodo ndobva wamutuma ukanomupa zano. Mweya wegodo unocreata zvinhu zvekuitira vanhu, unocreata, unodyara utsinye, unodyara mweya. Ndosaka nda kuti godo eventually rinolida kuhuroi. Usangoti huroi kubuda chete uri parusero kana uri pamapere uchienda chese chawaita chinouraya progress yemumwe huroi. Saka chero pasocial media panapa pane varoi, pane vanhu vanotoroya kwamuri kwamugere utori namunhu watoroyiwa nhasi pane wawatoroya iyena as long as waita chinhu chinouraya progress yemumwe waroya. So godo rinodyara huroi. Murume uyu ndobva ati ndegai ndimbonofunga ndokutora 3 days dzekufunga kuti ndonoti chii kuna mambo kuti ndione kuti uyu haawani zvinenge zvandawana. Ndobva azofunga, ndobva vagara pasi naadzimai vakakurukura zvikanzi no ndabuda nezano rakanaka regai tiende kuna mambo. Ndobva vadzokera kuna mambo zvikanzi mambo tafunga. Zvikanzi chii chamuri vati kuitire? Zvikanzi tangowira naadzimai takurukura tikaona kuti beta inini mundibvise ziso 1. Ndo zvandiri kungonzwa kuda. Achiziva kuti akabviswa ziso 1 uyu anzi double portion, saka ini ndikabviswa 1 uyu achanobviswa 2. But mweya wegodo unotuma vanhu, unotuma munhu kucreata zvinhu zvinongoita kuti kunyange waari kuitira godo unofanira kuparara, unofanira kushaya chinosumuka. Akaitira godo nevana vake, because godo zvarinoita manje rinotevedza nemadzinza futi, kuti kana aitira baba vacho godo nevana vacho vafanira kuita progress. Saka akaona baba vacho vari kubudirira anogona kunotageta nevana vacho kuti hazvifaniri kungo. Unoona munhu achirwadziwa pamusoro pemwana kwete pamusoro pemunhu mukuru ayo. Ivo vakanetsana vari vakuru vari vaviri, but akaona mwana weuyu achiita zvimwe zvinhu anotodzwa kuti dai anga ari mwana wake. Unoziva mweya wegodo kana wapinda wadzika mumunhu unonosvika pane mamwe malevels anenge ana Cain nana Abel, kuti Cain ari kutarisa munin'ina wake wapa chipiriso chagamuchirwa, iye wapa chipiriso chisina kugamuchirwa. Ari kuedza kufunga kuti panapa tochiita sei kusvika auraya munin'ina nekuda kwokuti wakaita chipo chakagamuchirwa, pane kuti aende kumunin'ina woti urai zvawaita izvi chirega ndikopewo sezvawaita changu chikogamuchirwawo. Kana kuti iwe wese munin'ina wangu ndotoziva kuti kana zvagamuchirwa, kana waropafadzwa tese taropafadzwa. Family yenyu yamuri kuitirana magodei, unoziva here kuti wani akaitirwa nyasha mumhuri yenyu akasimuka mukamusapota pane zvaitirwa nyasha zvacho, anobatsirika kana anopemberera kana ane mufaro, ifamily yese, mhuri yese inobenefita. Vana baba vakuwana chingwa, vana baba vakuwana zvekufambisa, vana baba vakuwana shuga, because munin'ina wako akasumukirawo pamwe wakaenda kune dzimwe nyika kana akawana rimwe basa riri nani, ukapindwa nemweya wegodo. Kana mwana wamai vako chaiye unototi dai angafa, ukapindwa nemweya wegodo munin'ina wako, hanzvadzi yako chaiye unotodziva kuti dai anga arega kuwana chaanowana ichi. And how do you tell kuti this is what is going on? Unoita mweya wake pana Abel, munin'ina wako chaiye kana mukoma wako chaiye unorwadziwa neprogress yako. Unoziva kuti ukangoona pekuti muri mufamily, pana mazuvano pamawhatsapp kwakuti vanonzi mafamily groups ka, muri pafamily group wonzwa mumwe mwana achinzi akaitirwa nyasha dzezvakati, wona munhu anonoposta so kuti ndo zvandaitirwawo kumba kwangu kana ndo zvaitirwawo kuno. Wona kuti pane vamwe vanongoti nice nevamwe vanongosiya vanongonyarara so vachingotarisa achingoona uyanzonochaya kuti alright zvaari mwana wamai vake, zvaari mwana wababa vake, chii chamutadzisawo kana kubata nhare kufonera mumwe kuti zvinhu zvawaita izvi waita chinhu chakanaka, mhuri yedu yaitirwa zvakanaka, tafara, tanzwa kuti tasimudzirwa. Kusimukira kwako ndo kusimukira kwangu. Why don't we have such a spirit? Even mumachechi chaimo chaimo uchiona mumwe munhu adhikoni ava vanenge vaitirwa dzimwe nyasho kana kuyasimuka akapa testimony chaiyo, testimony inogona kutotadzisa munhu kunzwa ivhange, testimony chaiyo agotosara unopedza chii chakunzwa dai ndadzokera kumba. Why? Munhu angosimuka akataura kuti isi takatengawo motikari kana takabatsirwawo mwanasikana kana takadai kana kuti mwana wedu ari kuchata, wosimuka wotanga. Unoona vanhu vachitanga kukwenyana so
vachitanga kukwenya ende kamukwenyana nemaziso anenge achitarisana ndoona pane language dziri kutaurwa dzedzekuti hai wawo zvakazodai hai wawo vakazodai hai wawo unorwadziwa neprogress yemumwe. Unoona mumwe munhu wacho wari kurwadziwa naye haana pamwe sometimes even a contribution 1 cent kana 1 kobo yaka paprogress yakaita haana kana kobo yakabva kumba kwako, haana kana chakasubtracteka kumba kwako kuti iye asumuke, hapana kana chakabviswa pauri iwewe kuti iye asvike paasvika. But ukabatwa nemweya wegodo unogona kurwadziwa nemunhu ari kushandisa mari yake kutenga achibatsira vaanobatsira. Ndakaona rimwe zuva imwe hama yakaita mari yayo ndobva anotenga zvinhu, ndobva aenda kunoshare achinopa old people's home, achipa zvipo, achipa vanhu vachigamuchira vachididi. Ndobva aitora mapicture acho, ndobva aenda kufacebook ndobva anonyora kuti hama dzangu pamazuva akafanana neiva nemacovid ngatibatsiranei nehama, ngatibatsiranei nevanoshaya. Ndobva ataura kuti nhasi taswera kwakati kwatanga tichipa vanhu zvinhu izvi. Iye pakuisa kwake pakuposta kwake kwaari kuita unoyatsoura kuti munhu ari kuda kungoti vanhu vave encouraged, vanhu vagone kuve challenged kunzwa kuti tinogona kuzviita. Pakatanga kunyorwa mitororo yenyaya watorerei mapikicha acho, wazoti ungadei usina kupava, ungadei waenda wakanopa vakati. Umwe akanyora akati mari dzacho idzodzo todziziya dzinenge dziri dzekuba. Umwe akanyora zvokuti unoedza kufunga kuti nyika yedu yapindwa nei, tapindwa nei vanhu panguva yakafanana iyoyo ino, panguva yataifanira kusimudzirana, panguva yataifanira kubatsirana, panguva yataifanira kunge tichitakurana, panguva yataifanira kunge tichiti munhu aita chakanaka chero apa huku 1 chaiyo kuti vanhu vanodya timurovere maoko kuti wagona. Mangwana isusu tisina hedu huku, tine mombe nembudzi, tichaendesawo mombe nembudzi dzatiinadzo. Unotoona kuti inotoita topic vanhu kutoratidza kuti tatorwadziwa nemunhu tisina kana sendi ratabvisa, tisina kana effort yataisa, but tinorwadziwa nemaeffort emumwe munhu nekupa kwaanoita kune dzimwe nzvimbo. Regai nditaure something. Mweya wegodo unogona kutuma vanhu. Ukaona mweya wako uchingoti mumwe munhu akaita chinhu chakanaka unonzi wakakurwadziwa, you need a clean heart. You need a clean heart to be created within you, like David said. Zvikanzi create within me, Lord, a clean heart and renew the right spirit within me. Tiri kutoda mweya mutsva chaiyo. Mweya yegodo yatadzisa progress mumacommunity. Mweya yegodo yatadzisa progress mumasociety. Vanhu vanopfeka mweya yemadzikoma iyo kuti ukungonzwa kuti ndingaifanira kungedira apa. Naye vedowe ndombogara nchibvunza vanhu ndikati kana iwewo ukave ndiwe unoita zvese, ko vamwe vese vachazoiteiwo. Iwewo ukave ndiwe unopiwa zvipo zvese, ukaona imba akagona hanyatsogona azodai kana, ukaona tamba bhora akagona mabhora iwaya anotamba nechi ndo mishonga. Ukaona munhu aita business yake rikabudira kuti havanda basa rekuuraya vanhu ivava vakadai. Ukaona munhu aita muchato akachata zvipiko akatotsvagirwawo nehama dzake dzakati inda uchingoti pega paunoona munhu aita progress, mweya wako somewhere inside, somehow inside unonzwa kusada kuappreciate zvaitwa nevamwe vanhu. Ndo watiri kuti spirit iri kurambwa panapa, ndo mweya wegodo, ndo mweya weenvy. Mwari ngavatibatsire. Zvinhu zvakadaro zvinotitadzisa kuenda mberi senyika, zvinotitadzisa kuenda mberi semacommunity, zvinotitadzisa kuenda mberi semasociety, zvinotitadzisa kuenda mberi semachechi. I want to tell you something. I need you to get something. You know, dai pakanga pasina mweya wegodo, zvinhu zvizhinji zvingadai zvisiri pamalevels azviri iko zvino. Vanhu vaya vaunoona vachienda pamaaltar ataiparidza paya, vachienda kunopira nekuti ukatarisa munhu wese anoenda paaltar iko zvino yeuroi kana yen'anga achibata progress yemumwe munhu kuti azvibudirire vana vakavarorwe, vana vakavapase vakarorwa, vaite vana vakarorwa. Zvese izvozvo zvinobva pamweya wegodo. Godo ndo rinotungamidza vanhu kumaaltar ekuparadza nekuda kudestroy nekuda kubata progress yevamwe. Kuti munhu anoti achipinda nemota mumusha vanhu vachifara, vamwe vachipembera vachidai, umwe anenge achitarisa inobvunza vanza iyi ndemari ndedzemari idzodzo ngoti mota ngoti unoziva but dzakadai so isusu manje dzatakamboona ukangoona uine kamwe kamweya kanongokubata kuti ukaona munhu aita kanhu kake unonzwa kuda kungokompera. So akamboona vanhu vakadaro
kuti ndinosimuka panotaura ndoti komana hembe yangu maiona here hembe yangu yakagadzirwa ndaita hembe yangu yakanaka. Iwo mweya wake unongonyomuza kuti hembe yenyu yakanaka, but unoziva here kuti mwana wavatete vangu atori nehembe yakatodaro but akatoitenga kuEngland yakanga ichita mari ukangonzwa uchingotsvaga tuma explanation pega pega pawaona munhu apa chinhu chiprogressive, pega pega paona munhu apa report kana apa testimony kana kuti angosheya chimwe chinhu chakanaka chaakaita, wongonzwa Mwari mauriso uchingonzwa kuti komana ndikunzwa kuti dai ndangotsanangura ndapa something, then that is jealous, that is that's being envious. Kristu wakauya kuzotidzikinura kubva kumweya yakadai. Dai dzimwe nguva taitsvaga ipapa ndichitoparidza kudai, rega ndikutaura kuti ndichitoparidza kudai, kune mumwe ari kutonyora kutoti zvisirizvo havana vhangeri rinoponesa vakazodai, unobva watonyatsoona kuti munhu uyu chii, igodo rerudzi chii chakapinda mari, uchanzondono ndo mweya yasatani iri kufamba muvanhu. Ukaona mumwe munhu aine chimwe chinhu chaanoita chakanaka, why don't you just learn to appreciate? Ende ukaona zvaitika, chinoita kuti utadze kuappreciate kungofunga kuti dai wanga uri iwewe, dai zvaitika kwenyu, dai zvaitika kumwana wamai vako, dai zvaitika kumufundisi wako, dai zvaitika kurudzi rwekwenyu, dai zvaitika kumunhu wemusociety yekwenyu, dai zvaitika munyika yekwedu. Learn to appreciate. Kana uchida kubvisa mweya wegodo mulife yako, iti Kristu ndibatsirei, ndibvisirei mandiri. Jesu uyai mutonge muupenyu hwangu, bvisai mandiri mweya wese unoita kunditadze kuappreciate anything. Once you get an appreciative spirit, once you get an appreciative heart, once you get an appreciative attitude within yourself, ukangogona chete kuappreciate zvataurwa nevamwe vanhu, uchaona kuti the more you become appreciative, the less you become envious. I don't know if you get it right. The more you become appreciative, the less you become envious. Munhu paanenge achiita chinhu chaanenge achiita akabudirira ari muarea yako, dzidza kumuombererawo maoko, dzidza kumufarira, dzidza kumugamuchira, dzidza kumutakura, dzidza kumira naye, dzidza kuti izwi rashe parataura, kana aitirwa zvakanaka nekuda kwezwi raaterera, kana aitirwa zvakanaka nekuda kwemharidzo yaaita, kana aitirwa zvakanaka nekuda kweshoko raaitirwa zvakanaka, dzidza kungo appreciate, kurova maoko kutenda kuti Mwari makaita henyu, makatipa vanhu vakadai, makaita henyu kwedu zvakadai. One preacher was saying, when you see a testimony ichitaurwa neumwe munhu, ziva kuti Mwari vari munharaunda yako. Ukaona kuchechi kwenyu kwaita munhu asimuka netestimony, ziva kuti Mwari kana vachitombogona kupindura vanhu vari muchechi medu, nesuwo kunoku taifanira kunzwawo kupindurwa, nesuwo kunoku taifanira kunzwawo kuti kupindurwa kwamudhuze, kwaswedera pedyo nesu. Dzidza mulife yako kuti kana umwe munhu akaitawo chimwe chinhu chiri nani kupfuura iwewe in a certain area, woti Mwari ndibatsirei ndirege kunzwa kurwadziwa, but ndinzwe kuda kumusimudzira, ndinzwe kuda kumuitira zvakanaka. Ndoda kuti utitarise zvekare kuna 1 Peter chapter number 2 verse number 1. Inoti, so put away all malice and all deceit and hypocrisy and envy and all slander. Urikuona here kuti inonzi slander ilanguage inoshandiswa nevanhu to try and do down some people. Unomba waona kana pa Facebook ipapa vanhu vanoshandisa language uda kungowisira vanhu pasi, language uda kudzikisira vanhu pasi, language uda kudzurira vanhu mashure. Ukaona pese panoitwa inonzi slandering inobva out of envy. Pane vanhu vatori nesystem yekuti kana akaona mumwe munhu achiita chinhu chakanaka, unotoda kuti unotsvaga kuti zvii zvandingabura, zvii zvandingabika, zvii zvandingagadzira, mashoko api andingaita anoita kuti munhu iye asawana the kind of appreciation yaanga achifanira kuwana. Unoziva kuti kune vanhu vanodzima, vanoda kudzimisa vamwe zvavanoita, vanoda kudzimisa budiriro rinenge yaitwa nemumwe munhu. Umwe anotoda to make sure kuti chese chaanoita, chinhu chese chaanobata, zvese zvaanoita, anongoda kuita make sure kuti hakuna umwe anogona kuwana the same kind of appreciation, the same kind of attention that others are getting. Toda kuti Mwari vatiitire zvakanaka. Saka ukatarisa uchaona kuti Bhaibheri riri kutaura panapa kuti bvisai zvinhu zvakadaro mulife yenyu. Toda kuti Jesu vatibatsire.
toda kuti Jesu vatibatsire. Hanzi, for where jealousy, James chapter 3 verse number 16, where jealousy and selfish ambition exist, there will be disorder and every vile practice. You become envious. You become envious when you become selfish. You become envious when you become selfish. Chinonzi selfish ndechakufunga kuti zvedu chete ndizvo, zvangu chete ndizvo, chechi yangu ndiyo chete, muparidzi wangu ndiye chete, mubishop wangu, mudikoni wangu, muapostora wangu ndiye chete, mwana wangu ndiye chete, mudzimai wangu ndiye chete, murume wangu ndiye chete, chakati. Saka when you become selfish, uri kudyara mauri a spirit of being envious. And dai panga paine nyasha dzakanga dzasangana newe usina godo mauri, waiziva kuti patiri kurarama panyika pano hausiriwe wega uripo, ende hausiriwe wega wakapiwa nyasha naMwari, hausiriwe wega wakapiwa grace naMwari dzekuita progress, hausiriwe wega wakapiwa zvipo naMwari, hausiriwe wega, havasi vana vako chete vakapiwa matarenda naMwari, havasi vafundisi vako chete vakapiwa izwi naMwari. There is a lot that goes on, and what you need is to ask Jesus to help you in your life. Kuti Mwari ndibatsirei, mukaona pese pandakunzwa mweya wegodo, mukaona pese pandiri kunzwa mweya wegodo, ndibatsirei, ndiitireiwo zvakanaka, ndigone kusumuka ndichirumbidza nekutenda vose vanenge vaita zvinhu zvakanaka. Dai Mwari vatibatsira, dai Mwari vatichengetedza, dai Mwari vatirwira, dai Jesu pachavo vauya vashandura moyo yedu, tigone kuva appreciative, tigone kubvisa selfishness, tigone kubvisa even slandering speeches matiri. Paunonyora iwewe ukaona paitika zvinhu zvokuti umwe munhu abuda, do you know kuti one thing that you can use to measure yourself, kuona kuti panapa, am I being jealousy, am I being envious, am I being, when you look at people and you see what they are doing in life, woshaya kuda kunobatirana nevamwe kuti makorokoto, woshaya kunobatirana navamwe kuti maita zvakanaka, woshaya kuti ukangoona uri palevel iyoyo, ziva kuti godo rakakubata, and you need God to teach you to be appreciative. Mweya wekugona kurumbidza paitwa chakanaka, mweya wekugona kurumbidza kuita paitwa chakanaka, ndo nyaya yatinoda kunamatira patiri kupedza session ino, kuti Mwari tibatsirei. Once wabvisa selfishness, once wadyara mauri an appreciative spirit, the moment yaunongogona kuita zvinhu izvozvo tu izvozvo, uchaona kuti mweya wegodo unotanga kutiza mauri. This is one way in which you teach yourself to do that. Waona munhu afamba akazvipfekera zvakanaka, appreciate. Waona munhu aita an achievement somewhere, ndozati vamwani vari pamafacebook, vamwe vari pamawhatsapp, pamagroup, pamachii, pamunosangana semuri muchikurukura, ukangoona papost wawo an achievement by somebody, teach yourself kuti I must appreciate. Teach yourself kuti izvi zvaitwawo, izvi handizvigoni. Because biggest challenge navanhu vakawanda ndeyekufunga kuti iye ndiaifanira kunge achigona zvese, ende iye chete ndiaifanira kunge achiita zvinhu. But let me tell you something. God, when he gives his gifts, when God gives his gifts, anopa zviri vast, anopa zvakasiyana siyana, unopa kwakasiyana, unoropafadza zvakasiyana, ende mumwe nemumwe akaita focus on zvake zvaakapiwa, akafokasa pane zvake zvaakapiwa, akafamba nazvo, akaramba ari ipapo, akaramba akatsika ipapo, uchaona kuti newewo uchatanga kuappreciate wawo nekuda kwezvaunogona. Haasi munhu wese anogona zvese, asi munhu wese une chaakapiwawo naMwari chaanofanira kuita, ende ukachitsvaga ichocho ukachiona, unogona kuziva kuti izvi ndo zvangu, izvi ndo zvemumwe. Ndosaka fingerprint dzedu dzakasiyana, mumwe nemumwe wakapiwa zvake ega. And what we want to do is to pray for the church today. Kana chechi ikange yangoita mweya wekugona kuappreciate, chechi ikange yangoita mweya wekusava selfish, muchaona kuti zvipo zvikatanga kupromotwa kwamuri ikoko, nemumwe ane chaanogona achisimudzirwa, pasina anotsikirira mumwe kana kugarira mumatare kana kudzikisa vamwe pasi kana kudii. The moment yamunongotanga kudaro as an institution yaMwari, sechechi yaJesu, you begin to rise, you begin to do things, you begin to achieve, ende munotanga kutosumuka. As a family, mukatangawo zvekare kutanga kuti nhasi sisi vakati ndaitirwa ichi, budhi vakati ndagonerwa ichi, mukoma akati ndadai, sekuru akati, tikangodzidza kutanga kunoti maita zvakanaka, magona, and we wear a positive spirit in whatever we do, uchaona kuti godo rinotanga kutiza matiri, rinotanga kubviswa matiri. And the last thing that I will say is we will need, obviously zvimwe zvacho zvinonetsa, because unototi ukazvigarira pasi ukatanga kuda kuzviita unotoona kuti akomana
panapa zviri kutondiremera. You need the power of the Holy Ghost. You need the Holy Spirit. Kristu akati pandinoenda handikusiyai muri mega, ndinokupai mweya mutsvene. Mweya mutsvene ndiye uchatibatsira, and we need to ask the Holy Spirit to get into us and help us. Mweya mutsvene zvamuri pano chitibatsirai tibvise mweya yese inotipa godo. Everything that happens chinoita kuti ndinzwe kurwadziwa neprogress yevamwe, ndinzwe kurwadziwa nemaachievements evamwe, ndinzwe kuda kushare. Do you know kuti one thing that you can use to measure is ukaona chinhu chemunhu adona chakaiswa kana pasocial network, pasocial media, kuti ninge akakanganisa chakati, ukanzwa mweya wako uchinzwa kuda kushare zvinhu stereki zvekukundikana kwevamwe, but pakaburitswa zvinhu zvevanhu vagona haunzi kuda kushare, haunzi kuda kubaya share, haunzi kuda kubaya like, haunzi kuda kuti vamwe vazvizive. Asi pakangoitika chakaipa unonzwa kuti dai ndarara pane vanhu 30-50 vatozviziva. Ukangogona kudaro chete paupenyu hwako, ukangogona kusvika palevel iyo yekungoti panapa I can make a self assessment. Each time ndikaona chinhu chekudonha kwemunhu, ndikaona chinhu chiri negative, ndinonzwa kuda kuchishare, but ndikaona chinhu chiri positive handinzwe kuda kuchishare. Ziva kuti the spirit of jealousy is controlling you, and the spirit of envy is controlling you, and you need the grace of God and the power of the Holy Spirit to be able to overcome. Mwari ngavatibatsire. Ndoda tisvike panguva yatinonamata. We want to pray at this particular moment. Kune dzimwe hama dziri pakati pedu dzaka-affectwa negodo ravakaitirwa nevamwe vanhu, but tine dzimwe hamawo dziri pakati pedu ipapapa dziri kutoitawo godo kune vamwe, zviri kutoaffectawo vamwe. We want to pray for these two. Hama yaka-affectwa negodo, whether mumhuri, muchechi kana pai, nehama iri kutoaffectawo vamwe negodo, whether ndipapa pauri kunyora kana ndepai kana pasocial media kana pai kana muchechi kana mucommunity kana musociety. We want to pray. Toda kuti Mwari vatitire zvakanaka. Uri kwauri ikoko, dai Mwari vatibatsira. Let's lift our hands to the Lord. We want to pray. Father, in the mighty name of Jesus, tinoda kutenda nekuda kwevana venyu vauya kushumiro yemasikati ano. Vaitirewo zvakanaka. Ndinonamata Baba wokudenga, nyasha dzenyu dziya dzinochengeta, dziya dzinotungamira. Tinonamata Kristu wokudenga, mweya mutsvene abate atibatsire. Bvisai matiri mweya wegodo, bvisaiwo nemweya weshanje, asi bvisai matiri Baba zvikuru kunyanya mweya wegodo. Tinzwe kuda kuappreciatawo zvinoitwa nevamwe, tigone kuappreciatawo basa rinobatwa nevamwe, tigone kuappreciata progress inoitwa nevamwe, tigone kuappreciata kunyange nevamwe vanenge vaachievha zvatisina kugona kuachievha. Tibatsirei Baba to be positive when we react to whatever other people have achieved in life. Bvisai mweya wegodo matiri, uye tibatsirei paya pataka affectwa negodo. Tisimudzireiwo Mwari wana masimba ose. Bvisai godo rese, mweya mutsvene tirwirei, tibatsirei. Zvigotiitira zvakanaka nokuti muri Mwari. Mazviita Kristu wokudenga, muzita raBaba, Mwanakomana, Mweya Mutsvene. Amen. Toda kutenda Mwari nekuda kwenyasha dzekuteerera kwamaita. Toda kutenda Mwari nekuda kwenyasha dzekunzwa kwamaita session yanhasi. Tisakanganwa kuti revival yedu iya iri kutanga mangwana Monday 24 kusvika musi wa 30. Patine vatauri vakasiyana siyana. We have got 7 speakers from 3 different continents. Apostle Charles Jonasi vari kuTexas, tina Bishop Munemo vari kuFM Kempton Park, tina Evangelist Traimo Mparinga vari muHarare, tina Bishop Apostle Pride Sibia vari kuChitungwiza, tina Apostle Traimano vari muHarare zvekare. Isusu tinenge tiripo, and remember every day mangwana nega ega na 5 AM tinenge tine rumuko rokutungamirwa na Mother General Mai Chaviro ipo panapa. Saka let's not miss that. When you see the flyer, please share it around and let's be part and parcel of that conference which is starting tomorrow. May God bless you all. Asi chikuru chandinoda kuti tirambe tichingodzidza nekubata ndechekuti Mwari tibatsirei, tibvise mweya wegodo matiri, tibvise kurwadziwa kana vamwe vabudirira, tibvise kurwadziwa kana vamwe vaita zvakanaka. WhatsApp platform yedu ndiyo iya yatishaisa pama comments zvekare, 0027789199 381. That's a South African number, 0027789199 381. You've got a prayer request katoda kuedwa muma prayer groups edu, kana unoda kupinda
patichange tichiisa maaudio, because magroups ndo matichange tichiisa maaudio econference ese. Uchida kuwanawo maaudio iwayo uya paWhatsApp platform yauchaona comment yatichaisa apa manje ine namba idzodzi. Mwari vatiitire zvakanaka. God bless you all. Tiitire zvakanaka. Svondo rino imboenda pawanga usina kuappreciate patiri kupedza panapa, imboenda pamagroup nechichi nepane mhuri nechi, uchingono appreciate vanhu vauri kuona vari kupostawo zvinhu zvakanaka kana zvavakaitirwa zvakanaka. Say something about it. Ubvise mweya wegodo mauri. Muzita raBaba, Mwanakomana naMweya Mutsvene. Tosangana pachikamu chinotevera. Amen.